Hunizanaiwa chingwa chehondo ketina masomera aboritsa intersections dziri kuitika pakati pamaloti Hulengende naKalafu pamwe chete neshamwari yaKalafu inonzi Kismo. Angori machatsi throughout masocial media po Kismo amalikisa kuna mamaketi achiburitsa pachena kuti Kalafu best friend yamaloti ari kudanana naHulengende uye kutaura pari zvino atori nemimba yaHulengende. Ibetrayal inorwadza nekuti Kalafu uyu ari kugara mumba mamaloti. Imikani zvakaoma. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Kune vasingazivi nyaya Ketina ari kuti iye Kalafu na Kismo vakambata achiri kuholiday kuSpain vakati pane nyaya iri kuvapisa. Vari kuda kuti vaburitse pachena kuti Hulengende anga achirara naKalafu uye ane mimba. Ketina katomboedza kuti nyaya iyi imbomira kuburitswa since Kalafu achigara mumba maHulengende. Kismo akatotryawo the same thing kuti ngatitange tawanira Kalafu pamba pekugara then tozoburitsa nyaya iyi, but hazvina kuzofamba nenzira yakadaro. Ketina ndokubva aburitsa information iyi. Pari zvino Kismo apinda kumasales uye tichazoverenga machatse. Regai timbonzwa kuti mamaketi vari kuti kudini. Kismo aizama kubatsira iwewe weeks and weeks kubvira ndiri kuSpain uchiti ngaibude nyaya painternet kuti ndine nhumbu yaHulengende. Ibuditsei please nyaya iyi ngaibude because pane zviri kuitika. Kismo aikuproject achita zvitoti nyaya ibude uchiri ikoko. Chidzokera ikoko unotora more information. Tozoburitsa zvinhu zvese wadzoka. Iwe wakuita hunyumbwira unge Kalafu naMarutse vanodanana. Vanodanana vanoita zvehulesbian. Vanozviti mabisexual. Ndosaka mainzwa nyaya, ndosaka ngenda achizovatora advantage yekuti tinenge tichibonda because vanorara pamubhedha one. Saka that's why muri kuona kuti maloti is silent mode now because aidanana naKalafu. Saka anyasoziva kuti kupokana naKalafu kunoburitsa a lot of scattering from mama. Maona Kalafu namaloti vanodanana. Honda yamaloti imwe yanovengera Kismo ndeyekuti anofungidzira kuti Kalafu naKismo vanodanana, but Kalafu naKismo havadanani, mafriends. Handizozivi zvangu but mazivira andinozviita. Saka maloti naKalafu vaivatana ndosaka vasingamaindi kuvatwa nemunhu wani, but maloti nyaya yenhumbu anga asiri kuiziva atoizira pamalive angu nezuro. Ndozvimwe zviri kubuda munyaya dziri kutaurwa naKeti. Mushure mekunge machatsi aitwa leaked out, musikana anonzi Kismo akabva atorwa ndokubva apinziwa mukati. So ari muya ndo paakonfema kuti information iyi ndo zvaakaudzwawo neshamwari yake uye kwaari dzitori chokwadi. Regai azvitaurire. Tokusaendesa nyaya iyi pasocial media kuti une nhumbu yangende kana ukatasa machatsi akapostwa naKetina kuti zvanozopa machatsi ndakatonyora kuti saiti kuti nyaya iyi iende pasocial media izvezvi usati wane pekugara mbera ndikutsvagire pekugara aita hana mari. Ketina ndiye toda kubatsira kubvisa mari dzese. Ketina natomubvunza mama zviitire izvo kuenda palive seriously manzi mwana uri kutoitira kuti Kalafu abve ikoko since iye aitotaura kuti avo vanhu vanondiabvisa zvekuti kana ndarara unonditorera foni yangu uchangotaura newe kana ungatasa pamachatsi akatonti pamwe pacho unosadai ndimaloti anenge ane foni. kuenda kunhama kwapabake kwandikaita ndakakwereta chimbaa ana maloti avanatomboutera kunhama wai because havanei naye vari parevenge. Hakuna munhu anongoda kugara newe une nhumbu yemurume wake. Ndo mashoko aKismo achitaura kuinterrogation kwaari kuti Kalafu anofanira kubuda mumba imomo nekuti akarara naNgende akapuwa pamuviri. Ataura zvakare kuti akaenda kurufu rwababa vaKalafu zviripo zvakare pamachatsi kureva kuti machatsi aya haana kubikwa. So pane chati iri kubva
kuna Colorful ichienda, or there's an exchange between Colorful and Kismo regarding ngomanya chats, you are going to get the idea of where this is coming from. I know everyone anga akatarisa kwauri, you even bought the coffin, ndi Colorful akatenga coffin nechikafu chekurufurwa baba vake and everything, so there is no way unoramba uine mari. What about Anamaloti? They didn't show up. Maybe they were busy, but at least she was supposed to help you. Chero ne $10 zvayo, since she claims kuti anokuda. Whenever paunoya kumbawane anokuti kana uchida mari yekudhakwa ndipe iko cash number ndisende, like that day raakakutora tiri tese ari palive achikuti chidzoka kumba this and that, we were happy, achiradza kuti she cares for you. But at my own surprise anokufonera kuti dzoka kumba usiye baba wako vasati vavigwa. What is that? Hey, as for me hanguka, I thought Maloti anokuda zvekudaro, but no, she's after something, because hapana pekuti angakude nemoyo wese achiziva kuti you are effing with Ngende, you are even pregnant for his man. What anokuda? Shamwari onera kuti wewe ne this lady ka, she is actually seeking revenge. And remember, revenge is sour. Handikwanise kukuseva because you are staying kumba kwavo. Todzokera zvakare panyaya yataugwa yekuti vanhu ava vanodanana, nyaya yekuti I can't do without Maloti, I can't live without Maloti, ndinomuda, chero machatsi acho anenge akanyogwa I love you, I love you. Takamboita ushamwari dzakuzonyorana kuti I love you kusvika malevels iwayo. Anyway guys, ndoka love nelife dzema 2000 kwesu tinodzizivirepi? So regai tienderere mberi. Iyi message iri kubva kuna Colorful zvakare vachiudzana naKismo. Mwana, you might be said kuti maybe ndakubuka, but Maya Maloti wangu mu life mangu, she played a big role, waona. So here she thinks I don't like her, I just want to make her feel better, and believe I love her. I have betrayed her before and many times, and I love her so much. Besides anything naiwe hameno kana ndinaye close to me, chero ndine stress so ndofila bore kwauri ndodzoka zvaunotoziya ndotokufarira, but iwewe usanetsane naye cause iye haana kukumanga, haatokuzive, haane inewe. So paya paunomutuka anofunga kuti ndindienda kutuma cause haana kumbobvira anetsana newe. Now Amir is here, pandiri kufila guilty, ini ndiri kunyara waiziva kutochengeta ini naAmir. So baba vacho vakandipawo mari, ndotama ndonogara kuside kwana Maloti nemwana nemaid, cause I don't want to lie, I can't live without Maloti. Ndokuda girl, I will always check up on you panyaya dzekutama. Obviously ndichitaura naMaloti cause ndakapiwa notice, so ndongoitawo zvepamutemo kuti ndongoti vakandipa notice, so hanti unoziva kuti 3 months notice usingabhadhare. So pacho gangster Maloti anoita ndoziva, ndakamurwadzisa Maloti zvakanyanya. Kismoka zvakwana, she always make me feel better and happy. A lot of her friends vakamukubuka nekuti havandide, anenge achingochuza inini, saka ndomuwanepi munhu akadaro. And you know kuti ndine trauma yekusadiwa even with my own family. I'm a breadwinner, asi Maloti ari kundida ndisina kana mari. Dai Mwari andiblessa ndambomuendesa kana kuDubai. Ndomuda Maloti Kismo, handidi hangu kunyepa. Iwe Maloti dai asipo ndine AIDS, but that girl akandiburitsa pakawanda. Now handina kana AIDS kana sick, and I don't think I can live without Maloti. Zviri nani ndimudze chokwadi Kismo, mwana Maloti ndinomuda. Kismo atoona kuti aiwa vanhu ava pane zvakanyanyisa zvakavasunga pamwe chete. Anobva ngoresponda kuti inini I'm not the one akatanga kunetsana Maloti zvaunoziva, even muchinetsana handina kumbobvira ndapindira, iye ndiye aindongotanga kundituka from nowhere. I don't have anything against Maloti or your relationship. Ingawani ndiri kutogara ndichikuudza kuti try to respect her because she loves you and her intentions are very pure towards you. I don't have anything against Maloti. Ndofara kana muchinzwanana kudai, it's a good thing. Keep shining girls. Ndobva uyati got you, but wewe wacho uri wangu futi, even wewe wacho ndotokufarira. Uyu ndobva ngoti cool, kwai uchadi kutaura neni here, ndiri kukusota here. Uyu ndobva ngoisawo zvimahati kuratidza kuti aiwa
ndiri kutaura wani newe. So atoona kuti aiwa munhu wacho ka atori inside zvekutodaro, atombopa warning akati you are not safe. Last time Ngende saved you. This time Utanoraswa kuzambia. Ngende asipo. I know you love her. That she is seeking revenge from you, girl. Dai uwane ke pese apa. Dai vasina kuita plani rekuti zvinu zvibve ku Glenview. Since mari vatori nayo. Chimwe chanyanyorwadza ndechekuti Colorful machatsa ake anotaura na Maloti. Maloti achimudza kuti murume wangu azoita this and that, safe friend or confidant. Aburitswa machatsa aya Colorful aimatumira kuna Kismo angotroma screenshot ndokutumira kuna Ketina. Pamwe pacho kana uchiconfide in one friend, there is no need yekuti friend indoudzawo friend yayo inopawo zvinopedzera zvapinda mumaoko evanhu vari bita vanenge ana Ketina ava. So nyaya yacho haina kuzofamba zvakanaka nekuti pane nyaya dziri explicit nenyaya dzekuti ndakazorarwa mumota, anowisa siti pese pari, chiro chake anoita chekubatira mumaoko nekuti chinenge chimuremera. Nyaya dzakadaro dzekuti unenge uchitaura uchiudza shamwari yako, shamwari yacho yotora that issue you use against you, it is not right. Colorful akanganisa zvaanga achiudzwa naMaloti that was supposed to stay between friends, zvazopinda seiko mu public domain. Imikani zvinhu zvacho zvakaoma zvinotaugwa zviya kuti choose your friends wisely, ndo zvinenge zvichirehwa izvi. Ukaona shamwari yako yavanoti shamwari iine shamwari yayo yavanoti best zvakare, amene kuti inonzi interfriendship kana kuti ino interhouse competition, panenge patongooma. Vasiri kunzwisa nyaya iyi, ticharamba chingokupai zviri kuenderera mberi. Musikana achiri mumasales amene kuti vana mama vati vari kuweka something behind the scenes, vana Ketina vachitumira tumari anogona kurara kumba kwake. Musikana anonzi Colorful uyu anoshamisa zvikuru. Pakatoenda vana Ngende naMaloti vachimanya kuenda kumba kwake Kismo, aitomusendera mameseji, shamwari CID iri kutouya kuzotarisa machatsi mufoni, please delete kani my love, make sure kuti hapana anything chiri kuti implicate tiri vairi. Asi achifamba neCID yacho achitokumbira location yekuti asvike pana Kismo uyu. Unoshaya kuti munhu akaita sei asina side. Iye paresponse yake ati iye ari busy kutengesa mafuta, hana nguva yekutarisana nemalive neinformation iri doctored. Ari kuti machatsi aya ndeyekubikira vazhinji vate aiwa Colorful hatidaro kani, voice iro nderako tarinzwa, dei wangonyarara zvako zvaiva nani. Ndofunga Colorful waitonyora mameseji aina Ngende pamubhedha vachitoseka. Vamwe vakati they don't call him Hulengende for nothing, achavapeta achavasanganisa vana vese ava. Kana uri ushamwari, dei Maloti angodzidza chero chimwe kuti vese ava vanofanira kuburitswa mulife make. Kana iye akuda kuita zvaHulengende nemhuri yake vachienderera mberi, zvekutora shamwari woti kwanzi haana kukugara, ndoda kumubatsira agare mumba mangu, unotora neari kuda kukutorera murume, iwe ndiwe unozopedzisira usina pekugara, vanhu vakumitisana vana Ngende. Imikani zvakaoma. Uko Kismo anombopota achifleta naHulengende. Pane messages anobva kuna Hule achinanga straight kuna Kismo. According to Ketina Masomera, unidzanaiwa chingwa chehondo chazodini, ari kuti iye vana ava vese vari vatatu vari kudyiwa nemunhu wani. Hulengende ari kuti apa kamanya akaruma akafurudzira akapatekenedza pakamunakira omanyazve panext achingoenda akadaro. Imikani chiko chiri kuitika. Indakambozvibvunza kuti zita rekuti Hulengende iri richatindisa kunhu kwakanaka here. Tiri kungoti aiwa vanhu ngavadzidze kubva pachiitiko ichi. Hakuna vanhu vakuru vanoita shamwari dzekusvika pakuudzana I love you, iwa ubvumidzi kutaura neuyu this and that. Hapana. Iko zvinota kuita ma-acquaintances. Hatichasweri timanyisana netufriendship twechinerera. Zvakaoma kani.